Madokachere mabuje akanaka atauya anonhaudza nyasi zuva rechimakumi mairi nonhatu mwedzi uno waiye kubvumbi. Ipapa muso muvhuro kunenge kuchiikiwa magamba matatu wari kuti iye brigadier yakapfayumu kuno ano uvhezha pokare nanashi dzemiri pabodzi pona tsitsi chadagu wese kwaiva kuikiwa musi mubodzi musi womuvhuro tigoona vanenge vakaungana ikweyo kuti vanenge vachiita sei, asi nyasi taramba tichiona isusu kuti mukanyatsa kuringitsa iyeyu vezha yuyu aribe chaakaita nguva yehondo. Wanga wachinyorawo Herald wazama kubika wakati kwai akaenda kuchikoro mugore 1976 kusvikira 1979 pokare wakabva wati akabva aendesiwa kuhondo kupinziwa mukati mehondo 1979 paya akazoenda obva wasaya kuziva kuti saka anga apinda nguwai muhondo iye munhu anga ari kuchikoro pokare kwai izvezvi akabva aendesiwa kuKorea 1981 akazopinziwa muchiuto 1984 pesa apa anga aripi. Vamwe vari kuringa vari kuti anokona anga ari ndiye mumwe wanhu wanga wari pagukura hundi. Heno manje chokwadi nomanyepo tiri kuchiona baipapa asi paribe chisvino chakunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Zvawadza nyasi paburika masoko kutoti vamwe vanhu vari kunze vakasungirwa kuchinja mari zvisiri pamutemo wayo, kwai wakatondosungirwa kuti kwai takuona uno makadhi okubhengi akawanda asiri ako. Mabuja ko imhosva chere kuita makadhi akawanda imhosva chere. Chii chandaita? Unobva watoona kuti vari kundotsvaka pekunenedzera, asi chaizvo paribe nyaya. Vari kuziva hawo kuti chinhu chavo chizigi chichi aiwa chakatofoira nochokare chakatofoira paribe chisvino chichaburika ipapo. Ngatigorambai hedu takaringa kuona. ZBC yagoburika iri kureketa kuti kwai kuno munhu mufana wechidiki ane makore 16 anonzi Thomas Machingaidze. Kwai mufana yu akatoendesiwa kuAmerica kofundira kuita wanhu vanotyaira achitutu musere pokare nokuenda kumwedzi maastronaut pachirungu. Tiri kuzvitenda izvi kana chiri chokwadi zvezanu nozotenda matomuona areketa kuti idindini ndiri ikweyo. Hurumende yagoburika iri kureketa iyo kutoti kwai tabvumira kambani yoZESA kuti ibatane nekambani inonzi Management Services kuti kwai wagobvumirane kuti waite zvokuvaka fekitari inobika tambo dzemagetsi. Kwai fekitari ida kuvakiwa iri fekitari yemamiriyoni anoita 25 okuAmerica. Isu chatinondoziva mamega deal takayaona kare achindoreketiwa, paribe kana chibodzi chakamboburika. Kunoti izvezvi aiwa tatowana Thomas wanotenda tatoona kuti aiwa idi chapo ichi. Kana kwedu uno muchiri kuziva kaAbuja takanyepiwa kuti kwai kwakutovakiwa kuti mugonotengesera mapuno enyu ikweyo achisiwa mumagaba nokudidi nanyasi kuribe kana chinhu chibodzi chakaitiwa. Saka tinovaziva vanhu ava, tinovaziva muitiro wavo, vanondochinja baiwavo. Kambani yoFastJet yarohwa manje nevakuru vehurumende nokuti ndiyo yaita kambani yokutanda kureketa kuti kwai tinenge taakutengesa matikiti ondege nomazigi. Kwaizvezvi uyai muite mutenge ipapa idi pakaita kuoma, asi tiri kufara kutoti wazhinji wabva watoti kamu taakutotenga matikiti wada kuenda Joni wakundoenda kozigira matikiti ipapo. Nozigi idi idi zvavo vabi yedu vari kuziva kuti kwavanoriboya zigi yusa racho kuti vagotenge mapfuta emotika pokare nezvimwe zvakawanda zvinoda kubhadharwa kuhurumende. Vari kuziva pawakatsika. Tinoramba takaringa hedu. Nyika yese izvezvi ichiri kutetemeka chaiko nonyaya yokupinda kozigi, nokutoti
zvinhu zvakaita kunyangarirwa. Izvezvi mumasitoro mumu kubva pandobhadhawo warairidzi nevamwe wakuru wabasa wehurumende, palibe chizvino masitoro akugara akaita kushama chaiko. Zvakutanda pokare takubenutsiwa kuna 2008 wamugabe waripo paye zvino pazvaisaika mumasitoro nokudidi nokutoti izvezvi kwaiwa mwana chinja mari wakundoenda wonotenga zvinhu zvese, kutenga furawa, wotenga mafuta, wotenga naiyo shuka nezvimwe zvakadandando zvinoseenzesiwa, wonohodha nomazigi wobva wachienda zvawo kumatakishopu wozvihodhesa kumatakishopu. Mabuja munhu unomukuona baidi watofunga zano ipapapa kuti toita sei kuti tirambe tino mari yedu kuno. Regai tione kuti zvinoperera papi, asi tikundoimba kuti iwo wanoita zvokuita zvauri kuita zvinozoita kuti zvinhu zvisaike, vanhu vashaye chekujamu. Pamusika unotengesiwa zvikamu zvemakambani Zimbabwe Stock Exchange, vanhu vari kuita kubata gotsi kurira chaiko, kuchema kunge heno mabiyangu. Izvezvi vanhu vakajiwa kamari, wanga wabheja mari dzavo vachitenga zvikamu zvemakambani. Pakandopinda iye zigi yuyu akabva aita kuwarigira pasi. Kwaipapapa wamwe mari dzavanga wanadzo dzichienzanisiwa dzatobenuka kudonha pasi zvakapetiwa katatu chaizvo. Kwai kana munhu anga ano mari inokwana $100 ramadhora ekuAmerica, izvezvi kureketa kuno makumi matatu basi. Warume aidi takazvireketa izvi kuti uyu zigi uyu ribe chizvino idi. Ndizvo tiri kuona ipapa zviri kuramba zvindoreketeka. Apa ndopamunonzwa iye Busisa Moyo ari kuita kunanzva tsoka dzewakuru wenyika. Kwai zigi kuuya kwayakaita yakatobatsira kuti nyika yedu ireke kugovhiringika panyaya dzokutekaidziwa kwemari nokutoti mazera anga akuwandisa. Munyepera yakadai, muyembe wakaita kudandi, unoita kubva kusaya kuti kona vanombofunga sei kuvanhu vawa, nokutoti nguva yagodo kwakaita makwindiriyoni nemaziriyoni chaiwo mazera aita kuita kudurikidzana zvisvinu chaizvo asi paribe chakavhiringika. Izvezvi zvatoita kunaka izvi. Awawawa idi regai tione kuti zvinopera sei. Kambani yonhawo yoNewswalk yagoreketa kutoti kuno bhiriyoni $600 mamiliyoni 1.6 billion pachirungu yakabuditsiwa noMutapa Investment Fund ikaisiwa kuno vanhu wasiri kuzikana kuti mbanani, ichinzi kwaita tenga zvikamu 35 zvokuimba Mining House. Chanja chopfeni ndizvo chinotoita izvozvi. Ipapa muchazozviringa zvenyu kuona pamberi papo pakureketiwapo kare kuti aiwa paribe kutengiwa chino, asi mari yakatowedzerwa ipapa. Regai tigoramba takaringana kutoti waribe kureketa kuti mbanani wakapuwa maridzo kwandodzi vanhu vangu vano zvikamu wanaani tinyepei mazita unenge uchireketa wega bakani. Regai tigozviona kuti zvinoperera papi izvozvi. Kuita kumwe kunonyadzisa nyika kwaitiwa ipapa wozifa wabvumira kuti kwai Scott sakopwanya agonzi kwai mutambo wobhora. Ari kuteedzera akaona zvakaitiwa naiye Benza uZANU-PF uya kuti anenge achitamba kuHerenthouse akati neni ndingasarirewo, regai ndiitewo zvibodzizvo. Nayawe moti nyika inorega kuita chiseko chopasi rese kudandi. Tinotoramba tichindosekiwa tindonangidziwa kuti goringitsai waro, goringai waro. Totoramba tichindoita nyika inoita kunge inoramba ichindosekiwa kunge vanhu zvawaita udembwe. Idi zvakaita kunyangariwa. Regai tione hedu kuti ichaperera papi nyaya yacho, asi paribe chizvino. Apa Zimbabwe kwai ichazotamba nechikwata choResotho kubhora wachatambira muSouth Africa, nokutoti kweduno tati taita banhandare inoita kuti tikone kugotambira mitambo. Zvinorwadza. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Anga ari kugara naMarcus Jooste
kwai abatirwa mari inoita mamirioni 40 chaiwo mari yomuSouth Africa munyika maomo. Pokare nomba yanga iripo iri kunzi ndo mamirioni 10,8 million pachirungu. Wari kuti iwo ndokuti tikone kuboya imwe mari yaMarcus Jooste, asi ipapa zvishoma zvawabata izvi. Kono mari yaakanyudza vanhu iye mamirioni mazana nomazana omari yemuSouth Africa yo mabuja, ndipo munotoona kuti aidi nayawe zvinhu zvakaita kunyangariwa izvi. Tikaedu tirambe takaringa kuona kwazvinoperera. Kukinya wagoreketa iwo kutoti taano dzimwe nyika 10 dzomuAfrica dziri kusanganisira nyika dzomuSadaki, Mauritius, Sierra Leone, tinondoramba takadando kwai dzaakubvumiwa kuuya kukinya waribe kuisa tsamba yomavhiza padande mutande visa pachirungu. Tikuramba tichizvitenda izvozvo kamu. Zimbabwe itoripo ipapo panyika idzo dzaisiwa ipapo kuti dzireke kugweta iro visa iro, tikuzvitenda izvo. South Sudan kwai yaita chirwere chomaziso matsvuku, red eye pachirungu. Kwai zviri kuitika basi kuzambuko rawo noUganda. Tikaitione kuti wanoperera papi, pokare kuti wana godobori wanoita chere zvokurapa vanhuwo zvichibva zvapera kana kukuwa. Tazviona baisu kweduno kuribezvo kuti vanhu vanoita maziso matsvuku kuhwara. Rekai tigoramba takaringa. Nyika yoGhana noIvory Coast ipapa dzaramba dzichitokurudzirwa nevanhu kuti varume gweitai tusvinu mubatsire varimi wenyu, nokutoti varimi wenyu ndio vari kuita kuti pasi rese rijee machokoreti. Wagoreketa iwo akatoti zvinofanira kutoitika, hurumende dzenyu dzinofanira kuti dzichangamuke kuitira kuti vanhu vakone kugoboya chouwiri. Apa zvaburika nokutoti zvanga zviri kureketika kutoti waridzo makambani anana Ferrero nana Lindway kwai mari dzawo izvezvi dzatoita mabhirioni anopfuura 160 billion pachirungu. Apa muone nonzungu dzavanobhadhara iwo warimiwo. Wanopuwa zvikamu 3 basi pamari yese yemachokoreti, zvikamu 3 kuopuwa warimi. Wakuru wehurumende vanofanira kuvachengetedzawo kamu kuti zviite zviri nani. Tikaiti goona kuti wanozviterekera chere kana kuti kudai kunondoreketa masoko achindoenda nomhepo. Mutungamiri wenyika yeSenegal Faye kwai papa atiye taakumbofunga pokare kuti toita sei nonyika dzomuEurope. Rekai tione kuti achaita sei, nekuti akavimbisa kutoti taakuchinja maitiro. Kutekaira kwataita kare kundo kwatiri kudaba kuita izvezvi. Tikaiti zvione kuti anozvikona chere. Apawo kuNigeria kwapfikiwa kasitoro kowaChina kwai kari kurambidza vanhu vatema kupinda imomo. Tozviziva kuti kuNigeria vanodaba zvekujairiwa. Izvozvo watoita zvisvinu, watozvikona chaizvo. Dai watoramba wakadando, dai watoenda pokareko wabata pakanyangara, nokutoti todaba vanhu vanoita muembe wakaita kudaro. Munyika medu motiita so, aiwa zvisvinu baizvo. Asi tiri papo kama mabuja, rekai tichigumira pano. Ndini wenyu Mhandu Wewo Nhau.